regai ndimbochimhanya cheliberation struggle, regai ndibate pari sensitive panopisa. Mamukasema vana vezimbabwe. Right, ndatitangire apo. Vana vezimbabwe ko ndezvekuonesana kati chidzidzisana, ime muchinditipira handitika muchindidzidzisa muchindionesa tichionesana as a nation. That is nationhood, that is a brotherhood mukati menyika. Because a lot of people now, they are very cautious munhau dzezvematongerwo enyika, kuti nyika yedu iri kubva kupi iri kuenda kupi paliberation struggle. Yezvo tine munhu anonzi reserve bank governor ane signature iri pamari. Ukabvunza vamwe, Zimbabwe ichine mari yakasimba, vaona pakanyorwa Kombo Moyana, who was not a Zimbabwean. Then you go on the way vachichinjana kusvikira mari dzakachinjwa vakadididi kusvikira iko ndikwane mazigi. Right, fine. Munyika uyo ane signature ineswa pamari anenge ane zita anonzi governor na minister of finance ndianiko mukuru. Nyaya toda kuti titaure ipapapa ichabata vanhu vakawanda. Who is mukuru, minister of finance na reserve bank governor? Mukuru ndi minister of finance nokuda kwechikonzero chekuti reserve bank governor anoripota straight to the minister of finance. Muri kupanzwisisa vana vezimbabwe? Muri kupanzwisisa? Pane vanhu vatinoda kubata ipapapa. Vatichabata nokuda kwekuti tichaexpose vanhu vaviri vanoti Mutuli Ncube na John Mushayavanhu anova reserve bank governor manager. Hatitange kuisa tambo yedu pana Mutuli Ncube. Nhoroondo yaMutuli Ncube, I think everybody anoiziva ende haifadzi. Nhoroondo yake hatinayo yaMutuli Ncube ndeyekuti ndiye muridzi webhengi raita njuga, raichovha njuga, raita zvemakasa nemari dzevanhu, rainzi the Barbican Bank. Rekuti pakuvharwa kwaro iye Mutuli Ncube akabuda munyika achitiza nekuda kwokuti akanga ane mhosva dzekutora mari dzevanhu, madepositors cash, vachidzidya. Kuti tizive kuti zvinhu izvi zvakaitika, takazviziva sei? Takazviziva nekuda kwekuti it is the responsibility of the reserve bank to supervise every private bank anenge achirarama munyika. Maprivate bank ese aya ari under the reserve bank. Reserve bank ndo yakazviongorora yakazviona kuti hambisirwa bhengi iri reBarbican riri kuita illicit sell and buying of forex. Ndo vari kuita mushikashiko okupinza nekuburisa mari munyika. Black market iye inonzi vanhu vari kutengesa mari pablack market. Black market yaitwa mu-official registered bank rainzi Barbican raMutuli Ncube. Kutaura nanhasi mari dzevanhu dzakarova, hakuna akadzoserwa mari. The same Mutuli Ncube today ndiye akunzi ndiye finance minister wenyika. Mushanoti tichabata vangwani papa. A big criminal, a serial criminal, an experience yekuburisa mari munyika nekupinza mari munyika. So is it a mistake kuti Mnangagwa he appointed him to be the minister of finance? Toda kuti muzive. Zvakafamba sei pa second stage apo kuti John Mushayavanhu anonzi anoitwa reserve bank governor, because takambomuona uko kubhengi rainzi FBC, rainzi bhengi iri ndo rinoshandiswa kubhadhara masoja ekuDRC, bhengi iri ndo rinoshandiswa kubata homwe yemari inobhadharwa maovetereni nezvimwe zvinhu. Panapa tichabata vamwe vanhu panapa. Then wobhatata alright, takuona iwo John Mushayavanhu iwewe wangori CEO webhengi iri rainyudza mari dzenyika iyi. Tatabvunza kuti alright, iwo zvawashanda ikoko, who was your boss? Nekuti you were the CEO weFBC, iwe John Mushayavanhu. Tataona kuti
pamashareholders ebhengi reFBC tikuona kuti family yana Mnangagwa irimo. Inzwai zvandiri kutaura. Ndati family yana Mnangagwa ndo mashareholders vebhengi raidira mari yenyika vachiti vari kubhadhara masoja. Imi masoja muriko here? Muri kundinzwawo here? Zvira mari dzazodai tazodai tazospina mari dzazodai. Njuga idzi takadzionera kudhara. Zvatiri kutaura izvi. Njuga idzi takadzionera kare. Njuga idzi takadzionera kudhara. Vana Mnangagwa kuti vaite mabhiriyonea vakatanga kuba kudhara. Hatisi mbavha dzanhasi. So vana Mushayavanhu, from being the John Mushayavanhu CEO weFBC vaishandana naMnangagwa kwachiba, reward yake, it is a promotion to become the governor of the Reserve Bank of Zimbabwe. Nyika yese kuti Zimbabwe nakadhakwa tora ugavana webhengi bata chikwama chenyika kunodhindwa mari. Ndokwakwe iko hakuna nokubvisa tisu takwesa ana Mnangagwa. Because paumbavha hwavo pachavo a club of criminals. It's a CC, club of criminals. It was a promotion. Kuna Mtuli Mncube kuendeswa pa Minister of Finance. Why is it that he was never charged for the criminals? Kutora mari, kuita mshike mjuga, chita makasa nemari dzevanhu. Cash laundering. Kune vanhu vamakanzwa vakadzosera mari ndepape pamakanzwa kuti oraiti zvaakatadza iye kusungwa nehurumende munyika mune maCID, mune mapurisa, mune makotsi akasiyana, magistrate court, high court, supreme court, what. Vanozviti ndiye vanhu vanozvititire akati ane maloya, ane madegree akati uloya. Pamaloya ese nemadegree vese vanodzi advocate what. Pane one wamakambonzwa achishama muromo wepasi newepamusoro achiti iwe Mtuli Mncube uri tsotsi. Hakuna. If you look pa history yeZimbabwe, pane vanhu vanozviti the opposition leaders, ninga chinzi is a lawyer, uyu is a lawyer, Mahere is a lawyer, uyu is a lawyer, ningi is a lawyer, advocate what, ningi is a lawyer, ninga wenzera madegree. Hakuna one wavo anoboti Mtuli Mncube is a thief, is a criminal. Hakuna one wavo anobuda pachina chitaura kuti Mnangagwa is a thief, is a criminal. Hakuna. Hakuna one anobotaura kuti John Mushayavanhu is a thief, is a criminal. They don't, because they are birds of a feather. They perambulate in the same proximity. Imbewu imwe chete. Because mukada kutarisa activity inoitwa nemalawyers. Yekuti vanogona kukutorera mari vachiti vanokurepresent. Activity inoitwa nemalawyers yekuti they are willing to go and accept cash money from a serious criminal. Vanozoti munhu ane mhosva dzakatoti toda kukumirira pamhosva yako kuti ugonziwe hauna mhosva. That is why ukama hwemalawyers netimu iri remacash launders wakasimbarara kudarika ukama hwomwanakomana nababa vake. Apanzo. Ukama hwacho hwakasimba kudarika hwomwanasikana naamai vamubereka 9 months. Ukama hwemacriminals aya. John Mushayavanhu, he was the CEO weFBC. He was promoted. Kuti tinokutenda pakubakwa waita iwe uri mupavha huru, saka takukusumudzira zvino chinorova bhegi uri mureserve bank. Uyo Mtuli Mncube zvikati aiwaka. Pambimbidoga dzese dziri pasi pezuva, iwe ndiwe chibaba chemukonyo wokutora mari. Wakatorera nyika yese kamari iwe. Ndiani akakubvunza iwe? Pane munhu wani akakuburitsira banga kana akakuti ndokutema nedemo. Munyika muyeme mune huroyi unotyisa. Hakuna kana wani akati takumuperformance kana kumurova nemhini. Zvino iwe uri mwari wembavha dzese. Bata chikwama chiwa the Minister of Finance.
ya iwe mtuli mnduve uri mbavha yembavha uri mbavha chaiyo chaiyo inokunda iyo mbavha iyo iri munhoroondo yemubhaibheri yanzi bharabhasa iwe iwe uri mukuru vachipromotana naMnangagwa. Nhasi vana vake vakunzi madeputy finance minister vana vembavha vakagadzikwa korona vakakura vachirerwa vachidyiswa cereal porridge rakatengwa nekuba vakadzidziswa muzvikoro vakaenda kumayunivhesiti vachibhadharwa nemari dzekuba. Mundangariro dzavo hakuna chinhu chavangaita kunze kwokuba. They've been trained to become robbers. So you are dealing with a government of criminals, of thieves, of robbers, of fraudsters. They are highly degreed in fraud. Munovaitei isu tisina kudzidza hatigoni kuverenga manumbers. We can't count the figures. Vakaita metsi dzese dzeufraud ndobva vaisana ikoko ndobva vavhara mwena yese. That is why you are suffering like this. Kuti in the whole world Zimbabwe is the third richest resources. Yet in the whole world, Zimbabwe is the worst suffering nation. Ndizvo. Kuti munozivikanwa pasi rese kuti ava varimi vane matura akazara nechibage nenzungu nenyimo nenyemba. Muri kuzivikanwa kaimo kuti mune matura anopachuka nemhunga nezviyo. But vana venyu vanoita mukurumbira kuti nzara iri pamushapa. Vana ava vanokwashuka vakawondoroka. Madhokodhera ari kuti vari kushayiwa zvekudya zvine utano. But mosvika pamushapa chomoona kwakazara matura epfuma. That is your situation in Zimbabwe. Vanhu vobvunza kuti chizonzi makiye matura ane vatorwa. Munoenda kune vatorwa vacho munoona vari kuguta zvisingaiti. Vamwe vanenenzo obesity. Vanorasa nyama mumabhini nekuti vanorara vakaguta. Vane mabp ekudya majarini. Vane diabetes, vakurwara nediabetes yekudya too much sugar. Vakakora zvekuti kana achida kusunga bhandi rake munhu womurume dumbu rake hakwanisi kuona bhandi nekuda kuti dumbu rakarembera rakazvimba. Munhu womurume anoita dumbu rakakura kudarika nhumbu yemukadzi ane 9 months. Zvekuti kana achitaura so anenge achifemera mudenga kunge mukadzi ari mumamaternity ada kubatsirwa. Pakati peusiku anenge achirwa, mangwana kusena anenge achirwa, achidya anenge achirwa, achitadza kufema nekuguta kuita kuzvimba, kuita tsoka inenge yakasimba zvekuti inenge yakazvimba kubva kuminwe koguya nemusapfu. Uguya nemuchiuno nemusana aiwa kani. Nomuhuro mahagoni wakatarisa kugotsi kwake anenge akaita mabanana. Anoti akaunganidzirwa mabanana mugotsi. Zvekuti kana iye achipinda mutoireti hagoni kumubuda futi zvekukasika. Nekudyisa but tine nyika yevanhu vari kutambudzika nekuti takaisa mbavha. Tati vana Mnangagwa ndo vanga vari mashareholders eFBC Bengiro. Kwashanda uyu Shavano ari CEO. Richirova mari dzinyika. Shareholders, the owners of that bank Dana Mnangagwa. Same kuBabukeni. Kunga kono uyu John Mshahano. Saka aivatuma ndiani? Ndivo ana Mnangagwa nana Robert Mugabe. So it is not a coincidence kuti two criminals at the same time. Vanonzi mumwe ngaanoita Minister of Finance, mumwe ngaanoita Reserve Bank Governor. Imwe criminal yacho beta president. Imwe criminal yacho beta vice president. Tu ataonoti ndo vairiwa mari dzese dzekuDRC dzokope nekupa. Vakomana. Nema 15 billion ne. Nasi they own everything. Vangu vanhu voti Jeff Judah. Usataure kuti pasine ZANU PF. Taura kuti batanidza vanhu muZANU PF. Zviriko here izvi?